matambudziko. Muzakane mbitika njejana zikuru muntu nkhala kudziumisira wekha Hanzi munoziva zvinoita zukuru munhu unozvionesera wega nemoyo wako. tembo inangu nkhala kufunangana kuti uthandizike kuhoro tembo inangu enza kufunangana pagamendo sinkhala kupezeka nzira zako. Hanzi dzimwe nguva unoda kubatsirika mahara asi pamwe pacho unopedzisira walipiswa muipo. nkhala kupezeka tinzira zako nangoti nzira zabwino Unenge waonewa pfungwa dzako kuti pfungwa dzako hadzisi pfungwa dzekuda kubatsirwa. munzadini panadzo kuti zankhala nichiterani Munoziva zvandinoita nini wazukuru kuti ndinoita sei? muntu ukakhala bwera dzathandiziwa nkhala nikuthandiza muntu ankhala funa kuthandizika. Inini zvandinoita kana munhu achinga uya kunobatsirwa ndinobatsira munhu anenge achida kubatsirwa asingade ndinosiyana naye. nguza rikubiri yako khala nayo Ndinokuudza kuti mari yako gara nayo. inipano inofuna lini kubiri inofuna kuthandiza muntu kuti athandizike. Sekuru haana basa nemari yenyu asi sekuru vanoda kubatsira imimi kuti matambudziko aminayo agara apera. zakhala wapeza kuti mbarikhala kukubuza kuti ufuna kubiri nkhala napeza kuti iwepo ufuna kuchita makani nendi pano. Hanzi wakazoona ndakuudza inini kuti inini ndiri kuda mari ndatoona kutoti iwewe ukuita nhalo neinini. Ndopa ndinozokuudza kuti ndakuda kuchikulipisa nekuti iwewe une nhalo nemashoko andikutaura. si pamwe nsene pakhala kufungana pagamendo Nekuti imimi pamuri mese papa paidiwa mulipo wakakula ipapa. zimbonopa ndikakhala ndikuchoserana pakufungana pagamendo. Pali zvinhu zvinyangwe ndakakubvisira yasi pakudiwa kubhadhara chete. ukhala urikubweresa zvandikhala tamverana pamwepo nekhala ndirikubweresera pamwe. Hanzi takagara tisina kunzwisisana zvandinenge ndabvisa. Aiwa inini hazvindinese basa rangu kai. Ndipano ndikuenda lini kumwe kwako uza kuti ndofuna kubiri nachita lini. Inini handiuye kumba kwako zokuudza ndikuda mari aiwa handiuye koko. Ndikhala ndikubweresa basi. Asi zvinhu zvako ndinozvidzosa kwauri ikoko. Mwemba nkhala ndikuda. Mukuinzana ndikutsanangudze. Emeri mbani. Emeri ndiani? Mwana wangu. Angakhala siponopa angakhala kuchita 36 ano pamwe. Hanzi angakwanisa kuita 36 years asitorina kana murume Emeri. Ndezvaari. Ndimwe zvinzokulo. Ndizvozvo here kuti hazvisi. Ndezvaari manje hazvina kunaka. Ndikakhala ndikuzvipeza zvimwe zvinamboti zvabwino nzokuleni pano ndimafanira nezvimweni. Hanzi kana ndichizviona kudai izvozvo zvinhu zvisina kunaka muzukuru, zvinhu zvakaipa izvozvo. Ndosaka ndauya sekunda zvitula. Ndofuna kuti mbumba yakhalambe bwino. Ndinoda kuti musunungurewo mhuri dzikwanise kugara mune zvakanaka. Udzuke iwepo ufite uri panopo ukhala kuchosewa. Zvikudikana kuti iwewe moyo wako usunungure uloyi uri pauri iwewe ubvisiwe. Ukuinza naye ndikutsanangure. Uinziwa nkhani yakurodwa. Ufunikana lini kuti muntu ukhale nechakuntima kuti mwana wangu ndifuna turodwa wewe. Hanzi mwana ankhala kufuna kulodwa nomuntu ankhala kufuna weka. Hanzi unoziva here zvinoitika panhau yekulolana. Iwewe haufane kuudzira mwana kuti mwana iwewe rorwa nanhengi. Mwana yega anoziva kusarudza munhu waawanana naye kuti awanana nani ndiye munhu anokwanisa kumuroora. Ko kana mimi makuchiudzira mwana kuti mwana rorwa nanhengi. Zvinofamba sei? Zvakaipa sekuizvozvo zvanga zvakaitwa izvozvo. Zvakaipa ringaitipa mwaro rwunopostori. Wachita bwino mzukuru pamwepo orera chadidi chako. Hanzi waita zvakanaka ipapa muzukuru wataura chokwadi chako. Sindofuna tumusudzule arodwe bwino. Nekuti ndoda kuti moyo wako ukwanise kumusunungura arorwe zvakanaka. Ini pano mzukuru muntu akakhala bwera afuna thandizika ndimamuthandize chadidi. Inini zvandinoita muzukuru, munhu kana uchinge uya panapa uchida kubatsirwa zveshuwa moyo wako kwasununguka, ndinokubatsira. Ndimakunamiza lini. Handikunyepere muzukuru. Chiyani chimbochitika pano? Chii chinoitika pauriyo panhau yeuroyi tsanangudza wega. Uroyi ndokutakudzwa ndaitara kuti ndakatakudzwa ndachitungamidzwa kana yausiku unotungamidzwa uchitakura zvinhu zvine vachizviita usingaziwe kana kwachena manje zvine zvakuita
saziwa manje saka ndakazozviona manje pakati ndozvandokuita ndakazviona ndikusaziwa uraripeza bona makazviona kupi pagirasi revezosoye makazviona paglazi chabwino dzikuru zvakanaka vana mzukuru munangu afuna thandiza pomwe lero anofuna thandiza vantu afuna thandiza basi pane mumwe ada kubatsiro here nhasi ndoda kubatsira vanhu vada kubatsiro vasiri kuda vana kubatsirwa vacho vaviri kuno mumwe wacho akangomitiswa so chabwino dzikuru zviriveke pazvimazvo zvakanaka hapana munangu chakaipa afuna thandiza mani mumwe ada kubatsirwa ndiani apa pamuri apa ufuna thandiza chani uda kubatsirwa chii wewe kubatsirwa uroyi hwacho ubve ufuna kuti nkhani ufire chikare zvakare zvomwarimara uda kuti nhau yeuroyi igare yabuda dambudziko rigare rapera nde chabwino dzikuru munangu afuna thandiza mani mumwe ada kubatsirwa ndiani ndinase ndobvishirwa zvirikuita zvandikavirisana pamba pamuzofanwa nasekuru ufuna cheserewa uda kubvisirwa muzukuru yope nzukuru ini pano ndingafuna rini zvintu zvakuchita ngati zvintu zvakusenzeka kaina iwewo muzukuru inini chandinoda handidi chinhu chinoita kunge pamwe tikuita chinhu chekutamba nacho noziva aiwa zvikuru zvekutamba vanhu ichiuya kuno ana dzinotara alfred mani anezai kunzi alfred ndiani alfred makomo alfred makomo ndiani arikupa ari kupi arumba wake mukana wako ndiani wako isawira ankhala profiti yari kubhesha muprofita kuchechi kwenyu angura charibe kuzvipedza paadziikonewe sei iye alfred uyu asina kuona dambudziko riri pauri wewe handisi kuziva ipapo sekuru waribe nkhani zinji dzandingakhala ndikunewamba nzukuru hapana nhau yakawanda yandinotsanangurirana neyo panza muzukuru ndingachite ngati ndikuchita zvintu zvakupambanisa vantu handifane kuti ndiite zvinhu zvekuita kunge ndakukupesanisai ukumva nzukuru kupanza muzukuru simwepo nkhani yangangobwerera nkhani yakufirisirida chita bredoni diripendo vamwepo nekuti kufamba kwamakaita dambudziko rerufu renga ranyanyisa uyezve nekufa kwakaita brighton ndo nkhani yamudobwerera ndo nhau yakakupai kuti mukwanise kusimuka kuti mufambe kaimi tsokonopa ndofura ndikuthandizeni saka pane zvinhu izvi ndoda kuti ndikubatsirei sikuthandizana kwamudachita pamwepa mwachita sorori pamwepa ndikafuna lini kuthandizani imwepo si imwepo muchita zvintu zvakuti imwepo zvintu mukuzvifuna pamwepo hanzi maita laki ipapapa nekuti imimi maita zvinhu zvekuti pamwe pacho mukuda kubvisisa zvinhu moita umwe mwoyo futi wekuti zvinhu zvezvemukuzvida kamba adachitira nedzero taurai mega kamba akaita sei nezuro takangonzwa amaivaizvivanga aiwa tatomona kamba taurai mega kuti kamba yakaita sei nezuro kamba isinoziva kuti kamba ikangoona vanhu inobva yadzoka kumira kudai nopinza musoro asi iyoyo haina kudzorera musoro mukati yakaramba ichienda itoita senyoka ida kutoruma munhu vaiwo kumberi kwasheko itoita vada kutorumiwa nenyoka iyoyo nonhamba iyoyo yakatoramba kudzorera musoro waene sunungurai moyo wenyu wabereki chabwina dzikolo zvakanaka zvikuru ini pano ndofuna kuti ndipite pana zvakuvhara zvambudabwera nazvo sekuru vakuda kuti vasimuke vaende pane hembe dzenyu dzamakauya nadzo ndire pana zvakuvhara pakakaramba na zvintu zvakara zvabwera tinkhala zvichosa kana pane zvinhu zvakauya pazvinhu zvamakauya nazvo zvekupfeka kana zviripo tinobvisa kana pasina ayo hapana tanguranyi mabwera mota palibe dhagirasi lomwe sei mauya mega pasina dhagirasi mukati munomu aripo ali panje ali panze pamwe angaifinira kuti ndistanzikatuyewa taishedzwa pamwe vangoti nandipano chabona dzikolo zvakanaka zvikuru tsopano palekera ndirezere mwamva pali zvino zviregai ndimboedzawo mazvinzwa
imwepo mukuthandiziwa na kufuna kwanu mukuchita zvinhu zvakagadzirwa kubatsirwa kwamuri kuita kumi kubatsirwa moyo wenyu wakasununguka kuda kubatsirwa here kana kuti mukuita zvekumanikidzirwa mukuda kuti nkhani yamufite khale mwana muda kuti nhau yeuloyi igare yapera ngaupere uroyi wacho kana nyoka ngaibude vanhu vaione kana zvirimo imomo makorokozo ngaibude kutota ngaibude chakuna dzokuli apere banja andichauda tufuna tibule banja utasekuru andibatsire akanaka zukuru tiyoti tibude panze tikakhalira bula banja muikhale mukikha nyimbo yekuti mumbakupire uroyiwo ndikhalira kuchosa takabude panze ndoda kuti muimbe nziyo yekuti ngaupere uloyiwo ngaupere uloyiwo mapanze era zukuru ndikubatsire handi sinunguka handi ende panze ngaupere uloyiwo
kuthandizana dzukulu dzokhala zomwana. Hanzi pali zvina zvazukuru ndakubatsirai dambudziko lenyu rigare richinge rapera. Munhu auda kubatsirwa anoda kuti ndimubatsire dambudziko rake riri pari rigare richinge rapera. Wese munhu auda kubvisirwa zvinhu zvake ngauye panguva ineyi, auye panapa. Vamwe mese mirai kunze uku. Bvisai bhutsu muye mugare uku. Adzukulu. Vazukuru. Chakuyamba ndofuna kudziva kuti kuthandiza wangu kuna kuchita imwepo muchita zvinhu zvakakati ziriwaone. Chekutanga ndoda kuziva kubatsirwa kwamuri kuita nini, kuti kubatsirwa kwamuri kuita makasununguka here kana kuti mukuita zvekumanikidzirwa. Kunati kana ufiti khale kumalamala. Mukuda kuti nhau yeuloyi yamuinawo igare yapera here kana kuti muda kuamba muinawo. Chakwena dzukulu. Zvakanaka wazukuru. Silero nekhala ndochose zinayi. Nekuti nhasi ndichagara ndichibvisa zvimwe. Mawa nekhala ndochose zinayi. Mangwana ndichabvisa futi zvimwe. Siku nekhala ndochose chose tsiku ribozi neribozi zinkhala zokuoneka lini zanu zokhala zokuchita mai. Hanzi kuti ndikwanise kuti ndibvise zvinhu zvenyu mese kahwani papapa nhasi. Zvinhu zvenyu zvine simba rakawandisa uye zviye zvakawanda. Saka nhasi ndichabvisa zvimwe baba. Zvimwe ndobvisa mangwana. Wakakhala muri bepeza nkhana vakamendo ndikuzvishoka lini nikhala zvokuweleza. Hanzi kana musina kunge mawana muripo wandakudzai kuti pakudiwa muripo wakati munhu pakubvisirwa. Zvinhu zvenyu handisi kuzvipisa. Ini pano nekhana. Bvisai wazukuru nai. Kana muchibatsirwa chimbomirai tetekerai zvitaura sekuru. Pano nekhana ndofuna lindi zvinhu zvabuzi kuyamba nokuyamba dakuzana ndokuyamba nekana fitting funga lekha muri bepeza. Yobwerezera kuzana pirani mukachitenga zvintu zvanongwera natsvaka mudhujose mweka muri bepeza. Ini pano kudhujose pankara funga pagamendo pamwe. Hanzi sekuru havadi zvinhu zvekupusa nekuti imimi kutanga vakakudzai kuti inini handidi zvinhu zvekuti ndinozoita kunge ndikukumanikidzai. Ndakatanga kukudzai kuti mumwe nemumwe ane zvinhu zvake ngaareurure ega ndikwanise kukubatsirai. Asi makatadza kureurura saka pari zvinezvi yangu yekuda kuti muchisunungurwa. Handi? Saka mumwe nemumwe nemuripo wake wakaudzwa nasekuru. Mukuinzwa naye kutsanangudzwa nasekuru here? Mukunzwisana here kana kuti hamusi? Kwete kuzoti mozotanga kuzotaura kuti aiwa uyu ataura zvakati uyu ataura zvakati. Kana musina kunzwisisana sekuru vakusiya. Imi vari kubvisirwa zvinhu dairai. Aiwa mese mukunzwisisana here? Hatizika sekuru haya. Chabona dzukulu. Tsopano valekera ndiyambe na ntchito chimwe chimba chisodzuluka. Munenge chiro chimwe chimba. Zvakanaka wazukuru. Ipapa tada kuti mumwe nemumwe tichimubvisira zvinhu zvake. Ichi ndechani ichi? Ndechani? Yosunungure chinhu chako, sumuka to. Ndofuna tupeze ndipane njani. Ndoda tuone kuti sekuru vane chinhu here chavainacho mumaoko mavo. Zvinhu zvako ino vanondozvibata ndiribe. Sekuru zvinhu zvako iwewe wambozvibatawo mumaoko mavo here kana kuti havana? Ndimi mukubvunzwa kuti hanzi sekuru wambobatawo here zvinhu sindirai kana iwo zukuru. Zvakanaka wazukuru, ndoda kuti mutarise mune zvakanaka handiti? Inini ndinoda kuita zvinhu zviri pachena zvekuti mimi munopupurawo mega. Tarisai maoko mangu kuti mune chinhu here? Hamuna ndi? Wana zvintu zvanu zvamukwira nazvo nyangana pang'ono
Zvinango zvinkara zvekutavira pana zvinango ninkara zvijosa. Hanzi ndikuona ipapapa pazvinhu zvamauya nazvo zvimwe zvatobuda mubhegi razvene zvaenda mune rimwe bhegi zvatiza zvatenderedza ipapo. So ninkara zvijosa. Asi aiwa inini nesimba rangu randinaro zvinhu izvozvi ndinozvibvisa. Ikani nyimbo boza dzokuru ndinati ndayamba chito. Ndikukumbira mundiimbire nziyo 1 ndikwanise kuita basa rangu nesimba ende imimi muchiimba make sure. Yamusunungula zvimwe. Ripeza khane vakapfara wale. Maionere nhau yemheni yaioneka iye. Yangana ndisokolopa zvakuti shoka zvimwe. Hanzi tasemoni pari. Yembe yake. Hanzi yembe kubvira mumwe. Wepeza nkhani ufiri kuchitika mwe mwana. Maionere nhau yeuloyo. Maiona sekuru. Maiona. Tambura sekuru basa. Sokolopa mwachita sote masha dzokoro. Hanzi nhasi maita laki zvakanyanya pari zvinezvi. Semuntu akaradeketezerewa tapite. Watenda sekuru. Kana muntu akaradeketezerewa tapite nkhani falsimento chakachino. Hanzi panga pane munhu angakadetembedzerwa nezita rake kuti apinde asangane nedambudziko rerufu. George Mbani. George ndiani? Ipo sekuru. Kutotsigira nakuto zvakatotaurwa izvozvo. Kumasuwe kwandonamata kuti omwaka unoyu zvakatotenda sekuru. Ndobeni izvozvo. Kuti makamborwa tifoja yakadai kusana ground. Kuda mwenyero kare. Amaloera kale mundane mheni ka. Izvozvo. Izvozvo Sokolopa wachita sote masha sido kulibe ukhala kubwera. Wakhala chakachino wapita nkhani falsimento zomwe. Hanzi papa waita laki rekuya dai musina kuya. Gole rineri ringasingadai kuti wewe ukule wewe.
Wairoa nezveni wewe. Akatokosa pakutono wamuna kana kutono muda kuti dambudziko renyu rigare rapera here mukati memusha. Ndikumbira imba inziyo hwani inondifadza kunyangwe ejiti imba iyi. Chicha muri kuona ichi. Hanzi nhau iyi vazukuru chimboti painzeve. Saka sekuru vakasashandira ndima kushandira. Hanzi nhau iyi ini ndakasa ine maonero andiri kuita kana nhau iyi yakuda kwamambo. Nekuti muntu ukakhala uchita mangani ukakhala uchichita ukakhala uchichita nambodo ukakhala uchita zvintu zvakani. Hanzi munhu ungade kuita hako tumwe tunhu unoda kukwanisa kuda kuita. Ungakwanisa kuda kutuita. But pane paunoitira nharo kuzoita pamwe paunotoona kuti handikwanise kuti ndikwire gomo. Nkhani yagonda toluka imwe nkhani kufunikana pafumu ndafunikana pagamendo pafumu pamwe pasi gondo pamwe ankara kugona na wana ankara kugona na rodo pamwe. Hanzi naye kuti nyaya iri kuitika kuzosvika kuti imimi munobhadhara kwamambo godha tuluka uyu akulala nevanasikana vemusha. Saka munofana kunobhadhara kwachifu. Mukuinzere nayo ndikusanangudza. Saka munofana kunobhadhara kuna mambo. Regrandi yanganeti pano zvangu one. Regai titarise kuti pane zvimwe zviripo here kana kuti hapana. Wakakhala palibe. Kana pasina aiyo panenge pasina. Pakuchosewa kwabzachitiwa zvimwe zvimwe makani mulibe. Pakubvisira kukuitiwa izvi mune nharo here kana kuti Pana kuberedwa kwamuchita one. Pane kubirirwa kwamuri kuita here kana pana muntu akubvisisa lini zvintu kutika mbakhala hanzi kana pane munhu asiri kunzwisisa zviri kuitwa nasekuru ngagara ataura vanhu varipo kuti inini zvikuitika ndisiri kunzwisisa. Ninkosha kuzvibwerezera pabwe. Ndinokwanisa futi kutozvidzosa. Asekuru, pane pati kukumbira muridzi wezvinhu ndiye ngaadaire akare ngaapota achidaira kuti ndizvo here kuitira kuti tifambe tese kwete kuzonzi maindidairira ndizvatiri kuda. Muridzi webhegiro ngaadaire
ndizvozvo here zvitowana sekuru zvipachena here Amsudaira mudaira pasi makanyara. Aiwa. Zukuru, bwera pasi Pasi mzake. Mzukuru, uyapa. Utaule vanhu vese vachinzwa. Mira papa. Hanzi nini handisuda zvinhu zvenharo newewe. Ende handisuda zvekutamba newe. Taura chokwadi chako. Zvinhu ndezvako here kana kuti hazvisi? Sununguka buda hako eno. Simi mwepo mamudamba kwera imwepo kamba adataweka pamwepo achiri achifuna kwerera mungwane tikamba. Hanzi mimi pakuya kwamakaita imimi. Muchizogadzika zvinhu zvenyu apa kamba kabuda apa chitiza ndewani. Sununguka kutaura tikwanise kubatsirana. Mulidziwa zvene. kuti zvacho ngaadaire Mulidziwa kamba iyi ndiani? Kamba sekuru kamba ndiyangu. Zvakanaka muzukuru, hapana mashoko akawanda unotaura. Ndakukubatsira kuti dambudziko rako rigare radi. Sidadakhala dachoka Nekuti danga akabuda akaenda, danga akaita laki, danga akabudirira kuenda. pamwepa dzukuru. Asi hauna kubudirira. Wensena anatamba na wini pamwepa anapaina muzakhala muchita surti pamwepa si nkhani muchita na gradesi pamwepa nambodi nkhani ya bwino. Hanzi mese anatambo ana wini zvamuri kuita. Nenhau yamuri kuibata na gradesi. Haisi nhau yakanaka, ndakada kukuudza. Wepa nkhani unokuda? Mukuinza nayo ndikutsana nguchi. Chiri gradesi ndakhala ndikupeza kuti makhala adapita kakonza pamwepa nedheki zikhala zikurekera kupesa pamwepa. Hanzi gradesi uyu pakanzwa kuti mimi mafamba maenda kun'anga, pane mushonga wakaenda kunogadzira pamba pamidheki kuti zvinhu zvitadze kuya zvese, Kadzensena zvikhala zikurekera kupeseka. kuti zvese zvitadze kuoneka, zvimwe zvinooneka zvimwe zvitadze kuoneka. Nkhani mwenzi khala dzikuwana dzukuru. Nyaya iyoyi ndikuona ichakurwadzai mimi mukuona kunge makangwara. Sindikakhala takuzara tipetati mukazvitenge bwere nazvo mukakhala malekera bwere nazvo indi pano kakhala nazapita kubuyi pano nzakwayani nkhani imweyo. Hanzi inini ndakakuudza kuti enda munotora zvinhu zvenyu muye nazvo mubvise, motadza kuuya nazvo zvinhu zvacho. Nhau iyi pari zvino zviyakutokuhwadzai nekuti makuchitondishandisa inini. Mwe makhana ndikuda? Mukupanza here pakutsanangudzwa nasekuru? Dairai. Ndiri mutongini chibaizo, chibaizo. Ndiri mutongini chibaizo, chibaizo. Viva!
Hanzi mukuona zvazvirika. Hari iye ropa iyi. Iri hafu izvezvi inofana kuti izare hafu iyoyi. Nsoni vantu vakufa gazi rokugara muno. Hanzi vanhu vese vari kufa ropa riri kugara imomuwe. Maita basa sekuru. Mukona kutoreza vanhu. Hanzi ropa iri maluone rekaota. Mufuna ndichose muripeze kuri kwenu. Hanzi mudati ndichibvise here munyatse kuona. Bvisai vanhu vaone. Bvisai vanhu vaone. Mufuna ndipeze gazi kuri kwenu. Muda kuona ropa zvakanaka ndi? Aiwa ngazvionewe zvichene, ngazvionewe. Zvaita ungada kumasoro izvi chimusoro izvi. Shuwa. Kuva hachi asiche chakatawa here. Musapikise kana musataura zvakawanda mimi. Vakutodzosa nyama shure. Mufuna gazi richose muripeze kuri kwenu. Muda kuti ropa tiribvise here muione zvakanaka. Ropa renyu raminaro. Sopa ndopa ndode imwe inofuna tipite kashokera ndofuna nangu. Hanzi pali zvino zvitsvimbo iyi ndoda kuti iende kunopisiwa munofana kulipa mutenge imwe tsvimbo. Zvipira zvakashokera zvipiro Ngazvienda zvinopisiwa. Tsvimbo ndikuda imwe. Munofana kulipa tsvimbo iyoyi. Takurai moenda munopisa. Imane tiyambe tamazira. Mirai titange tapedza. Wakara shokera ndode kupurangana nangu. Tsvimbo iyi kana ichinge yapisiwa pakudiwa imwe. Ikani nyumba mwana. Isainziyo imwe chete. Chikamasi zvangu. Ndiani ko waliyambudza. Ndini mwendi here waliyambudza. Apa pasi kugarika apa. Ipapa apatiri apa pasi kugarika.
mboda kutrane painogona Ikafuna tabu mweso. yaida kutiza zvekare nyoka iyo Ifarisele bolo. yafa yakuda kutobuda Zvani zvoni. ndezvani izvi Vari boni? vari kuvi vanokambaira Kufungana khane pagamendo. pakudiwa nhau yemulipo apa Iwe ndo mulodwa. iwe uri mulolwa kana ndichizvitarisa Ukwima kana ndikuraone. ukuenzere nayo ndikusananguzana na tausi Iwe ndo mulodwa. Mamuna wako atofiresere. iwe murume wakakafa ke Yabono njugo. zvakanaka muzukuru Vamwe paivapo nzapita matare ndikuthandize nkhani idachipika yakukonyekera kudachitika pankhara zikhare zokumaramara. hanzi papa iwe unofana kuzopinda matare kana tichinge tapedza zviri panapo unofana kuzopinda matare ndokuudza zvakatadzika zvacho Yangana kubwera kwachita njoka yabwera itaura karakara. hanzi ndichitarisa kuya kwawaita nyoka yauya yakatoora kudhara Urati palibe mambo kuchoka kana hanzi zvitaura kuti hapana simba kubva kwauri iwewe njoka imwe ulibe kuyambira kuipata pamwe. nyoka iwewe haunatanga kuda kuibata panapa iwewe nyoka ya muna kutanga kuda kuinzwa nhasi nyoka iyi Kudazvinzwa kare kuti mumwe muna njoka vakazvinzwa kare here kuti mukati memusha wenyu mune nyoka irimo yakasiwa nemurume wenyu What? What say? Mamuna wako atatote mamuna acho tetetani. akabvuma pamberi pechechi akati ndinayo akabvunza kuti uyu anaiti ndakweza nditaripa pamberi pagreja kuti giri nayo chadidi akaenda nayo nyoka yacho Chabona nzukuru. zvakanaka muzukuru Nkhani yapagamento umbiro matare na mbumbe yako tikhale kunzerana pamwe. hanzi unofana kubhadhara nhau yako yemulipo yekukubatsira kwandaita panhau yedambudziko remurume wako iri mbumbe familia ya mamuna wache mwene yofanira ndikwere na vana wache akwere mwene. zvekuti kana femiri yako iwe nevana vako mupinde mumba umu ndikwanise kusanangudzirana neni Vamwe pana ndichita nkhani nokulangizana basi mukhale muzvibvenzera mweka. hanzi papa ndangoda kuti ndikutaridzei chete mukwanise kuzvionera mega nemaziso enyu Sindikakhala ndikuleva mukhala mupeza kuti apa nango ndikula zvinhu kunama. hanzi ndakagara ndichingotaura kudai nemuromo munoona kunge pamwe ndikutaura zvimwe zvinhu zvekunyepa Chabona zoko. zvakanaka zukuru Muno kuchiro chimwe chimbasudzura. hanzi muridzi ichi chingasunungure tikwanise Chisanzo changu changu zukuru. ita zvekukasira zukuru Wakhala pali. kana pasina iyo hapana hanzi ndiri mtongini chibaiso aiye chibaiso ndiri mtongini aiye chibaiso ndavekutokakomana chibaiso aiye chibaiso ndavekutoaro chibaiso aiye chibaiso ndiri mtongini chibaiso aiye chibaiso ndavekutokakomana chibaiso aiye
Ili begi langu. Begi langu ili langu. Chani chimwe chichi ndikubvunza ndati chichi sero chimwe chakulamuka nacho nkhani zautete chimwe hanzi ichi chisero chekumuka nacho panguva dzeusiku sotsoropa noparalini nkhani yakupapandisa vantu asi pali zvinezvi handisuda nyaya yekuda kuti ndiparadzanise vanhu regai zviperere papa ikhani nyimbo imba inziyo asi ndiani kwawaliyambutsa ndini mwendo here waliyambutsa ndoti muuye mukati mumatare tigare titaure nhau dzakawanda tiri mukati mematare mukuinzere nhau yandikutsanangudza vazukuru mukati memusha mugare musununguke mhuri dzikwanise kugarawo mune zvakanaka zvasekuru zvatiri kuda zvakanaka tingakale tikuralini nkhani zizhinji tazirewa kale hanzi ipapa tingataure nhau dzakawanda nekuti nhau dzakawanda takadzitaura kudhara ngwemva nkhana ndolea so vanopalekana ndipite nkati tikakatapita nkati mugwere tive nkhani zakumalizira nkhani zapakamenti hanzi saka pali zvino zviregai tipinde mukati takapinda mukati titaure nhau dzemuipo kupedzisira kwacho nhau iri kutsanangudza nasekuru totaura tiri mukati hanzi ndingabvisa pasina chinhu here kana mimi kufunga kwenyimi hanzi munhu kana uchibvisa chinhu chinenge chiripo kana ungabvisa chinhu chisipo